Tinashe Mugabe Global DNA YouTube channel was hacked. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, apo patinokupa ma-updates akasiyana siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinokupai pano zuva nezuva. So muri Zimbabwe ndadzoka zvakare nenyaya inopisa tsitsi, nyaya inoita kuti vateveri vaTinashe Mugabe vange vachisuwa nokuti Tinashe Mugabe ahekerwa account yake yeYouTube. Zvinova zvinhu zvinosuwisa kwazvo kuti unenge wakabuilda channel from day one yozongotorwa hayo nevanoziva nevagoni. So news have been circulating dzichiti idzo aiwa Tinashe Mugabe abanwa paYouTube, but it's not like that. Tinashe Mugabe ahekwa, akahekwa nevagoni vanoita zvekuheka vaya. So Tinashe Mugabe aadresa iye mafollowers ake achiti, to the Bota family, please note that our YouTube channel got hacked. We will notify you once a recovery has been done. Much love. So uku ndokunyora iko kwakaitwa iko naTinashe Mugabe achiudza iye Bota family vanhu vake vanomfollowa pachannel ya DNA Zimbabwe Closure Show. Sekuza kwenchannel iyi yaingoburitsa nyaya dzevanhu vari kuma-DNA chidzisa kuvanhu, vamwe vai vanenge vachiramba kuti aiwa mwana hasi wangu, vamwe vachiti aiwa mwana hasi wako. So vanhu ava vaizoenda ivo kwaTinashe Mugabe vachinoita mashows aya vachizoburitswa pajekerere kuti mwana ndewani. Hope mafans aTinashe Mugabe muchanyaradzwa henyu, maybe mukomana anokwanisa kungoitawo zvikiribidi channel yodzoka, mokwanisa kunge muchikontinya muchiona sezvaiitika. So channel yaTinashe Mugabe iyo yanga yane 296,000 subscribers. So iri kuratidza iyo kuti yahekwa, ndokubva yachinjwa zita ichibva yanzi Ripu, ibva yanzi @newsripu24. Zvikutoreva kuti vakomana vacho vanenge vatoheka vadhakwisa zvinhu, but description yanga isati yachinjwa zvayo nebackground cover racho ranga risati rachinjwa, vakwanisa kungochinja ivo DP racho chete. And then izvi zvazoonekwa mushure mekunge paitowo vanhu vange vachitraya kuda kunoona mavideos anga aine link rechannel iyi. Then ndobva usanganooneka message ke kanenge kanzi, this video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been closed. So said Tinashe Mugabe, hope you will bring back your channel samazuva yese, mafans ako okutevera zvofamba zvakanaka.